Muri yeZimbabwe ndadzoka zvekare. Gore rinera kudyiwa rinopisa hama dzadiwa. Zvinhu hazvina kurongeka, zvinhu hazvisi paposition chaiyo. Right, panapa ndadzoka ndine breaking news. And I hope kuti dzichasvika kwauri mune zvakanaka. Dzichakuvhundutsa, dzichakufadza, dzichakunakidza. Handizozive zvangu kuti iwewe unenge uchida kudzinzwa manzwiro api. So kana chunga swika panapa first time yako, tell a friend to tell a friend, Kuliand is online, ndapindira ndo pacho video pacho panapa, gara wa like, gara wa subscribe, wotena on the notification bell kuitira kuti nyaya dzese dzoramba dzichikuwana nai nekuti izvezvi kwatava kunosvika kunonzi kwa mvura yacheka makumbo. Kana uchigara kure, gara watama, gara wasvika kudhuze kokuti unogara une network, gara une data. Breaking news dziri panapa ndedze kuti South African lawyers are reportedly preparing a submission to the International Criminal Court seeking an investigation into ED over alleged human rights abuses and long-standing impunity. Kudyiwe rinopisa, tichange tiriko. Guys, tinenge tiriko gore richaudzwa ziyambi kuti chidzokera kumusha unochera mbeva. Tinenge tiripo pachabudikira vakomana vaya ana mudhenda vachinzi vakumwa kachaso vapera basa like zvakaita na Jonathan Moyo vakaenda vakugara muka cabin vachidrive kanskuta kamudhudhudhu. Tichange tiriko gore richavharwa nekusungwa ana Hubert Angel tichidedzera kuti hakuna muprofita akadaro. Handiti tinenge tiriko tichidedzera kuti zvoni munhu wese angari kumbozvita zvigananda tichaona. Munombozviziva here kuti Kasukwere anga ane mari kudarika Chivhayo madhezi ake, but iko zvinezvi akabroka, ari kuswera achitamba chindege ari muSenton, ari kukaboyskaika ari kugara kureva kuti life hairambe ichingo yakangonaka zvakadaro kana uchingodya mari chete nekutemba kuti uri kudya mari yenyika pachakupisira. So the legal action is expected to argue that Zim victims in SA provide a basic for the ICC prosecutor to consider the case. A parallel petition is also reportedly being prepared asking the UN Security Council to refer Zim to ICC since it isn't a party to Rome Statute. If filed, the case would mark a significant attempt to pursue international accountability of human rights violations in Zimbabwe. The ICC and any relevant international bodies would determine whether the legal requirements for jurisdiction and any investigation are met. Pachange pachipisa. Ewe. Right. Most of the time pandinonzwa nyaya dzakaita sedzidzidzi ndotoseka ndagona vapfanha vaya kana unozvicha varakashi vachitika tisi kuda zvinhu zvakadaro zvinge zvichiitika musadaro va Mnangagwa. Ndakaseka zuro ndizuro mwachitaura zvoni anzi ani here anzi hatisati takuregerera zvawakaita izvozvo unofanira kunyatsokumbira regerero. Ameno zvinenge zvakachingotaura zvokanaa but iwe munhu unoda kuregerera munhu une basa rewo utongoriwo chimunhu wochiri kutongoshupikawo zvacho and you be like that mentality iyoyo yekuti vajaira kungoti chero munhu angonzi azvikwanisa kuzviexpressa achitaura kuti this is not right because munhu wese anenge achitaura zvinhu izvi. Zimbabweans are law abiding citizens, they abide by the law, but chinozoitika ndechekuti vakazonyatsorova nemo vakunzi wanga uchibhaisa zvawanga uchita zvasirizvo wakachipikisirei mukuru. Undiuza kuti kwakatosvika pakugadzira chimwe chigrupu chichinzanzi hatida vanhu vanocriticize president. It was like ndakatozvibvunza kuti vakakwana here vanawo. So zvese izvozvo zvinenge zvichiitika zvichapera ndo zvimwe zvezvinhu zvoda kudhiliwa nazvo kuti imimi motaura kuti muri kugadzira gurupu rekurambidza vanhu kukriticize president. Wakambozviona kupi izvozvo? Zvakatanga rini izvozvo? Kana dziri fodya dzamuri kubhemeswa dzacho dziri kubhemwa kupi? Zuro ndizuro mwanga kudedzera anzi takutoda Cape 4 toda kuita the first country isingadi demo isina kutomboita zvekudemocracy. And I'm like iwe uri kutaura kuti nyika yaani uri kutaura izvozvo? Munhu anenge arohwa neblack label rengambe anenge aisirwa kana zvinana mangemba imomo obva adhakwa otanga kuuya akutonzi akutogara pa the decision making body. Uchiite chii ipapo? Nyika igadzirwe nemadrunkards kana madhakwa ende munogarira kuroko. Handiti muri kubata nyaya dzacho. Ma-issues akawanda even ema-human rights atotogara tatotarisa mani. Look at what is happening kune munhu akaita sanyoka yemabhunu. Nyaya dzekudhara 2017 obva azongonzi because abudikira akuexpressa zvaari kufila kuti this is not right. Obva atonzi ngaatodiwa ari kudiwa uri ngachibatwa. Ayo nyaya wambona nyaya inonzi yemasofa ichinzi ino Interpol yacho mari yacho iri kuzobenefitawo mari padhiri resiro.
vanotoprefer kusacrifice a lot of money kuti vanenge vachinzi vari kuda kubata munhu. Zvinyaya zvekubikirwa zvega zvega zvakangonzi ndo zvaakaita, uyu ndo zvaakadai so, uyu ndo zvaakadai so. So pachapisa guys, ichi chijoka chimwe chiri kukandwa. Varume vaya vanogara vari busy. And do you know kuti protecting Mnangagwa is the hardest thing ever. So let's talk about the issue iyoyi yekuti maloya vari kutogadzirisa chinhu ichochi kuti vange vachinomudzvanya vamubate pakanaka. Ndikuona vanhu vakawanda vari kupindura nyaya iyoyi, vari kuratidza kufara zvisingaite. maZimbabweans munodadisa guys, you know, I'm so excited kuti tinge tichiona muchiita zvinhu zvakadai so. Ungari kuti before pursuing allegations beyond Africa's borders, there should be also consistent attention to domestic challenges, including addressing xenophobic violence perpetrated by Jasita and her Queensland team, whatever. And it's good because murukutoziva dzimwe nyaya dziripo. One thing that I want you guys to do, tisakundwe kufaitira nyika yenyu. Makutokundwa wofaitira nyika yenyu neMaSouth Africans. Hayi type ipiyo yakadaro iyo. Kuti maSouth Africans ndo vakutonototi hayi makanyanya kupusiswe mimi. Nekuti one thing chakanotiswa nemadhara aya, vakaona kuti maZimbabweans vazhinji 80% yemaZimbabweans vane pfungwa dzehuku. Saka zvavane pfungwa dzehuku vanokwata, vanovhunduka. Kungovaudza kuti zvoni toda kukusvasvanga, tichakukurova shamwari. Asina tomborova munhu, tichakurova. Ukaona kana vanhu vese vazhinji vari kubuda tumagroups uya tunozvita tunochisapota Mnangagwa kuti tunongotanga tichakurova, tokurova. Vanhu bva vatotanga kuti totobvunda, unoya karowa. Even izve so. For example, mwana wako you are a parent. Mwana wako akati, now mama, I just want to do like what Kuliand is doing in South Africa there, so I just akada kuzvitari paground, you will be shiving. So mwanangu unoti kwalisa panapo, unoturovesa tungonzi chakurwa. Saka maZimbabweans please, atikundwe kuningirikana neningirikini wedwe. Tingafoila nyika zvekuri kundwa neMaSouth Africans kunge vari kuningirikana vachikurukira nyika yenyu. Hazvidi kuningirikana, hazvidi kunge zvinhu zvichidaro. Yeah. So umwari kuti Zimbabwe's recent election to the United Nations Security Council non-permanent seat meant a lot about that issue. They are wasting their time. Alright, mumwe ari kuona zvakadai so, ndo pfungwa dzehuku dzatsu dzatiri kutaura. High time they shined a light on this man so the world knows his true nature. We thank the South African lawyers for fighting for us. I don't believe kuti zvazvo kazhinji. Alright, it's okay, gatisiye kadaro, chitungoisiye kadaro. And only a fool can be incastrated by that useless court. Look at Netanyahu, it's a waste of time and resources. Mungo arikutaura kuti aiwa muchada kunyebera nazvenyu kokoko hapana zvinomboitika. Comrade, munongohukura kunge imbwa yachembera isisina mazino. Tsvagai mabasa kana mabhindauko rinokupai mari. Idi Mnangagwa akagadzwa and ari kufamba nebhora 2030 takaenda. Mungo arikutaura I don't know kana ari supporter. If this guy is a supporter, zviri right kungo supporter munhu wako, but if you are not a real supporter uchitaura zvekusotesa, aiwa tinenge tichiti ndimi vacho vane pfungwa dzehuku. Haikona kuita zvinhu zvakadaro izvozvo zvanditi munhu echinge achitofaitira chinhu chari kutofaitira kuti zvinge zvichienderera kumberi. But umwe ari kuti all the best at ICC. Remember there is a case of xenophobia against SA already by Ghana there. They are trying to run away from their xenophobic account. Murikuona nyaya dzacho dzimwe dzakutika manje vakunzanze vakuda kunopolisha nyaya dzavo, vakuda kuzvihwandisira kana kuti kuzvivharidzirira nyaya dzavo dzavakapara vachiti varikuda kunomiririra vanhu. Dzinonetsa nyaya idzi guys, dzinonetsa, dzinotevesa musoro. But to cut the long story short, let's wait and see, let's watch and learn zvichapera sei, what is about to happen, chii chiri kuda kuzonoitika. It's about to go down. I understand kuti iwe unogona ngori kwauri kokoko pamwe hazikunyatso mushe kuti akomana isusu nyika ita nonokerwa. Ndozviziva vari kuvanhu vakawanda vanonokerwa nechinhu ichi. But these guys, they will never disappoint, I tell you. And unoziva kuti zvavarika havasi vanhu vaya vekuti nhasi vakati vapromisa kuti toda kukuitirai zvakati vobva vazobuda vaakutya kana kuti vaakuchinja magoalpost. Havasi makwara kana makawadi. Zvinoita kana malawyers ekwenyu kuti vanokupai hope kuti don't worry, ndiri kutopinda mukoti, ndichabuda ndine document renyika.
and then asvika ikoko hamene kuti anopuhwa 3 pieces of silver kana kuti chii kana kuti anotengwa nemachicken zvotobuda zvakadhakwemo mongojikiwa nyaya yacho hapana appeal inozoitwa. The next thing unoona kuti makutonzi mazimbabweans kana muchida kuti panyaya itwe appeal batanidzai mari. Zvakamboitika rimwe gore kuti wedzerai mari mazimbabweans, and I was like zvadhakwa, and ndakatozviona ndega, and I was the first person to say kuti aiwa zvadhakwa. So mhuri yezimbabwe ndo nyaya dziripo. Maloya eSouth Africa ari kudya nduru, vari kuti vari kuda kumboipindira nyaya iyoyi yepazimbabwe, vari kuda kumboinamatira. Saka kana muchinge muchienda kumachechi mune minamato iyoyi munenge muchiita, zivai kuti kune vamwewo vari kudawo kuita sekubatanidzirwawo paminamato iyoyi. Panapa ndo pachivhitivhiti penyu paKulian TV. Zvakakosha kuti ndisarambe ndichatambisa nguva tichangotsanangura nyaya yemanzwisisa nechekare. Kana muchinge mune zvakawanda zvekudawo kutaura kana kuti kukomenda on my issues akaita even seiwayaya, please contact me on my numbers. Ndichange ndichikukandirai, and zvakare kuvari kwavada kuita business, feel free to contact me on my numbers dzeKulian TV. Kusatye kuya kunoadvertise kachingouya tikuadvertise kana muchida, kana uri serious, kana usiri serious regera, because handidi kuadvertisera vanhu vasiri serious nebusiness. Ndoda vanhu vari serious kuti vawane macustomers, maclients panapa handiti, because engagement yakazara, traffic yakazara. Thank you so much.